Ini ndinonzi Zimene Stone, ndinogara kuSolomio pa 16145 Ruwa. Dambudziko rangu rakamira sekudai. Inini dambudziko rangu ndakatanga kuriona 2013 pandakachata. E, ndakatanga kurota ndichi ndiri kumvura ndine vanhu vakawanda wanda zvo zvekuti ndiri kumvura mumvura mune munenge mune vanhu vanenge varimo varimo kudaro vamwe vaigona kutotiti uya kuno kwatiri ndoramba then vanhu vaiva vaizobuda mvura votanga kundimhanyisa votanga kundimhanyisa saka ndakaramba ndichingoona maatax akangofanana neiwayo saudeso ndakaona senge rakaita senge ruoko rwegudo then ibva ndazomuka ndopandatanga kufunga kuti ha ko chii changa chichiitika chii chiri kuitika ndopakatangira maatax angu ndakurota pamba pakatomira munhu padhoo zvichinzi e, takakuisira mvura yechitunha panapa zvokuti haukwanise kumuka. Kubva ipapo ndakatanga kungoti even kana ndakarara handichakwanise zve zvokumuka, ndaigona kutozomuka pamwe pamwe ndakuda kutoenda kutoilet ndobva ndaimuka ndotanga kutonamata then mataxi akangoramba achingodaro achidaro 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 ndichingoramba chinamata pandaudza hama dzangu nemurume wangu kuti ano ah, ndozvandose zvandiri kusangana nazvo but but vanhu vakangoramba vachi vachingoti ah, ngatinamatei zvinoita se zvinopera then ndo patakatama by then taigara kuti amafosi ndo patakatama bva tauya kuno kusolomio kuno kuti takauya 2017 tauya 2017 tichisvika panapa tichisvika panapa tabva tagara tagara kudaro maproblems akatanga kungoramba achiitika e, zvekuti ndandakurota pana patiri anomuona kuti padhuze nedhemu kudai ndandakurota pa like nyoka yakatandavara kubva pakona yemba apa yakadaisi kusvika murukova yakatoita hipi dai so rimwe zuva ndakatozorota ichiita senge yarohwa nababa vangu vanondibereka bva yangofira ipapo pandatanga kungorota pachingouya vanhu zvezvo ngoti pari kuuya vanhu zvandisingati kunzwisisa kana kurota mabhiza achida kupinda mumba zvakangoramba zvichingoitika zvinhu izvozvo zvichiramba zvichingoitika zvezvokuti ndakasvika pakuti ha zvinhu izvi chii chiri kuitika ndati garei ndopandakazo ndabva ndaita mwana wangu mumwe wechitwo then bva ndaita bva ndazoita pamuviri pamwe pandakazoita ndopandakatanga kurwara but ndakangozvimba makumbo zvezvekuti kurwara kwangu majoins angu ndo aindirwadza ndopandakangotanga kufamba kuti a ah, chii chiri kuitika pamuviri pangu pangu patosvika nine months then bva tagara ndopandakatanga kungonzwa mm, mazamu angu achisisa zvezvo ndatoudza murume wangu ndikati ah ona zviri kuitika zvikanzi chii ndikati ah handisi kuziva then ndakatanga kurwadziwa nepamuviri ipapo e, ipapo ndakabva ndarota rinenge zivampire raindirwisa richindirwisa kudaro rakarwisana neni kusvika rakanyura chi pasi ranyura pasi pandamuka fazvangotanga kundinetsa ndo pandakazoti mamba days aitevera pandazorota ari mumwe munhu wechikadzi anga apinda munomu apinda munomu mukadzi uye uye e, ndakarara pamubhedha akapinda nepadumbu pangu vaakrosa vaenda kumba ah, pane munhu apinda apa bva ndati gare gare vaakrosa futi ndipo pandakaudza murume wangu ndikati ah pane munhu auya usiku uno andikrosa apa akadzokera uku ndibva angoti pamuviri pako ipapo mwana iye haumubati ndibva ndazomurota futi achiuya achirwisana neni mukadzi ndikati iwe hausi kuona kuti ndiri pamuviri here zvikanzi mwana iye haumubati zveshuwa mwana iye akangofira mudumbu pandazongosununguka mwana akashaika patagara ndo pandakatanga kuti arege ah, ndifambe ndione kuti chii chiri kuitika taakufamba chida kuona kuti chii chiri kuitika hapana kana zvinhu zvinhu zvaitaurwa pasina zvinhu zvisvinu zvaitaurwa ndaingoramba ndichikontinya semunhu aida kutsvaga kubatsirika panguva iyoyo ndichiramba ndichikontinya ndo zvinhu zvakatanga kuoma. Life yatanga tinayo nemararamiro akatanga kungooma zvezvo zvongoti akuoma. Ndo pandakati ah, pandakazonzi nemwana wasister yangu, mama, ko madii mauya kune mumwe munhu anobatsira kuno kuDamafos? Madii mauya kunochi kuDamafos mubatsiro? Then vataenda nemurume wangu, vatasvika pano first day akangoti, ah, handisi kukwanisa kukuita se kukubatsirai, kukunamatirai. Pamba apa paigara nomwe mumwe mukadzi watakambogara naye, saka inga iri friend yasawira wangu, saka ndaingomuti sawira, sawira, because inga iri friend yasawira wangu. Then ndibva ndatobvunza sawira wangu, ndikati, ah, semunhu wandaitrasta panguva iyoyo, ndakati, ah, In'anga yakati muprofita kwamamaenda nobatsirwa? Kwanga taenda uku anga ari munhu iye anga mwana wasisi wangu akatoti muprofita. Ndibva handiti, ndikati, ah, sahwira wangu, uri kuona here zviri kufamba? Zvikanzi, ah, isusu tiri kutobatsirwa, zviri kuita sei, zviri kufamba. Alright, bva tangodzoka kuno kune murume wangu. Pandakaenda ipapo ndanga ndakapfeka, ndanga ndangopfeka mudress rewhite nekajuice kangu kewhite. Ndibva ndatadzoka kuno kumba, bva mukadzi uye uye angoti, ndinozokudedzai. Patatogara, takatogara time yakati rebei. Then murume wangu ndianga nenhamba dzasahwira uyu, ndiye akazofona, zvikanzi madha vaive vati zvoni uyai mubatsirwe, pane zvinhu zvandasiya mumashure. Panguva iyoyo door iri taiti ndikarara ndakarikiya kudai, so ndaiona rakavhurika. Ndakarara ndakavhurika, ndotanga kutoshushikana kuti ako ndiani avhura door. Saka ndozvezvimwe zvacho zvangatati, ah, chiiko chiri kuitika panapa pamba patota patiri kugara? Ndepenyu here pano? Panapa ndepedu. Tibva azofonera murume wangu achinditi zvoni uyai. Bva taenda, tasvika pai pai. Tisati taenda, murume wangu ndopaakanditi, a, musahwira anditi hanzi munofanira kuuya nedhaga repamba penyu pamunogara, motenga salt nemari yamunouya nayo. Mari aiti mari ndinoida, pane zvinhu zvandinoda, anointing oil yandinenge ndichida kutengesa. Anga ati $5, kati ini hatitomborina kana chi mari. Abva ati uyai chero yanga yamuinayo. Panguva iyoyo tandine $2 muno mumba, ndo mari yanga tinayo chete. Bva taenda, tasvika pai pai kumba kuye kuye, bva ati zvoni, ndiri kuona kumba penyu pari kusvika varoyi. Bva atsanangura zveshuwa zvinhu zvanga zvichiitika, zvokuti door renyu rinenge rakavhurika. Bva ndati, ah, ichokwadi. Zvanzi, ah, alright, muda kubatsirwa, salt yandati muye nayo da kukudirai mvura because pane mweya uri kuita se uri kukuteverai. Ndikati, ah, alright. Ndobva ati anamata pai pai, ndopaakatora mvura yake, bva tobva atidira, atidira mvura iyeya. Akangoti pfugamai, patapfugama, patakapfugama ipapo, bva atidira mvura iyeye. Atidira mvura iyeye, murume wangu akadirwa mvura shoma, inini akandidira mvura yakawanda, because panguva iyona ndine bvudzi ranga rakareba, bvudzi ranga ndinaro. Bva andidira mvura yakawanda zvokuti achindidira mvura achinamata, achidira mvura achinamata, zvokuti ndakasvika pakuti, ah, koini ndiri kudirwa mvura yakaita se yakawanda than murume wangu. Bva apedza, ndopaakanditi, ndiri kuona uri munhu anoruka, ndaona mabasa ako avhurika. Murume wako ndaona achiita basa rekunhingirikina rekutenga mumba achitengesa. Ha, panguva iyoyo tangoti murume wangu hazvisiriro basa raaita daro. Bva ipapo ndo paakazo akangondipa mafuta, akati tengai mafuta. Vandatenga, vaisa anointing oil yanga achitaura iyoyo. Ndaitonwa, bva ndangozora, bva ndabva ipapo, bva tauya kunokukumba. Tasvika kunokumba, ndo pandakati hope dzangu ndo padzakangoti hwa, handicharote hope, ndakungorota ndakatendererwa nemombe, ndichingonetseka ndiri kuhope. Ndakutoona pandiri kwacho ndakurota ndakasungwa. Makasungwa nei? Izvezvo ndakasungwa makumbo zvezva nemaoko. Bva kunetseka ndichingoda, ndakatora time ndakadaro, because panguva iyoyo ndandakutya kuti nditsvage futi mumwe munhu anondibatsira. Kandaakutya, bva ndaudza mwana wasister wangu, ndikati, ah, ndo zvandoita se zvandiri kurota. Ndazorota ndichiita senge ndiri kufamba so, but ndaita senge ndazopinda nepamakuva ndichitenderera kudai so. Pandazopamba kaita aita senge matombo pandakasvika ipapo, pandatendera dai, pandakazodai so, ndakaona chi ari makuva. Pandatoti, ah, kuma kwazvanzi wo watoya kunoku, tatoloka bvawakiya paipa, pabuda zinenge zivampire riye randakamborota pekutanga. Bva raita sei, bva kurwisana neni, bva rapinda futi chi muvhu mumwe chete imomo. Ndo pandakangotanga kunetseka kubva ipapo. Matakisi aya kungoramba achiwedzera. Ndinorota ndichirwiswa ndakarara. Panguva iyoyo ndakabva ndatanga kurota ndiri kuNigeria, ndakatosungwa gumbo rangu riri patawa, ndichitadza kufamba. Ndibva ndatanga kutorota ndakutonzwa mukadzi uye akutaura, akati zvoni takatokubata, taikutsvaga pese apa. Zvandino handione zvinhu zviri physical, but zvinoitika ndezvekuti kana ndakagara kudai, ndinonzwa masounds, ndinotonzwa vanhu vachitaura neni, vachi vanhu vakandibatsira vaya vaya. Ndinotonzwa masounds achiti kudii? Zvakafanana nekuti ndinogona kuti ndano vanhu ivava vakandibatsira, handiti vamwe unoona kuti kwandakabatsirwa, utoona kuti, ah, zvinhu zviri kuitika sandizvo.